Morning guys. Morning guys. Mwana dzikati o'clock ndobva buda. Asirika ingobuda mani. Nasa kusunya kutonhora stereki. Tungoita tichifamba shu. Gaindi bude. Akusunya kutonhora stereki nasa. Toita tichifamba. Ndamboti delay ndiri muno muchita tichi. Tigofana kubuda kana time dzakuswedera. Atakusukunzenya kutonhora nasi kurina. Ande. Akomana chinhu chekutanga chandoda kudza ndechekuti mwedzi wapera rendi yakudiwa andauja razobhadhara rendi nasi kuri nani guys akusumboire kutonhora honai nasi kuri nani nasi kuri nani akusumboire kutonhora nasi kuri nani asakusumboire kutonhora right kiye doti ndine basi pinda kupasi Hande guys, hande. Nasikuri nan hands scarf yedu masia. Nick. I don't think I need a scarf. Pani polo Nick. Takafeka polo Nick. I don't think I need a scarf. Takafeka polo Nick. But nasikuri nan chando chochi nan nasa chinafana na. Nikimona. Thank you. Sigara shiki kinga gara pansi. I don't think I need tolerance. Hello, right to right. Mangwana na nasi guys. I hope mamuka shakanaka guys. I hope mamuka shakanaka sterek. Chekutanga guys ka. Rendi yako diwa wedzi wapera guys. Wedzi wapera ndiri kurangaridza kuti rendi yako diwa. Guys, there is a job that I think so. There is another guy is going to zero for the desk. I was up here. But guys, guys, Kamepo Carico, no to go to it. Kamepo Carico, guys. I'm Bamam Sasak. Kamepo Carico, but anyway, and the Kungo to no to Kapa, Kumberuka, Singeta Munozia, Singeta Mumpamunozia. Right, mamuka say guys, mangwana na nasi nambotri gati mbotaura tingoti mwini mbijana. So the morning devotion Friday antika Friday tukupinda mu weekend anditi toda kumbotaura nezvimwe zvinhu zvisinga make sense antiona pane zvimwe zvinhu zvisinga make sense pa upenyu hwedu zvokuti they come, and when those things comes antika it does not make sense at all. You try to make a sense out of that as you make a sense. Zvinoti wira mukati mese sevanhu mukarangarira story ya Job guys. Job akanyatsovingwa nepanogwadza, akanzi rega titsvage panorwadza tinde kunomurwadzisa. Vakaenda nekuvana vake, vakaenda nekuzvipfuyo zvake, vakaenda nekuzvinhu zvaiziva kuti ndozvaanoda stereki, vakaenda kunomubata ikoko, vakatira kunomudestroy ikoko, but havana kukwanisa kubata mweya waJob. Mweya waJob wakaramba wakamira, havana kukwanisa kubata because havana kodzero kana right yekubata mweya uyu. And maona paupenyu hwedu sometimes tinorarama unomuka makuseni handiti zvimwe zvinhu zvichiitika handitika God allows certain things to happen in our lives handiti we might not understand panguva iyoyo tongona kutozvibvunza a million questions kuti but chii chikuitika, what is going on, handiti kazhinji tinotonga kumhanyira kuti mhepo dzasimuka handimaona tinofunga mhepo but atifunge the other side kuti why is God allowing these things to happen. Kazhinji kacho zvinhu zvakadai so zvinowanzoitika kuna vanhu vanonamata. Kana uri munhu anoziva Mwari anonamata miedzi yacho haiperi kuvatendi, ende inouya 1,000 folds, ende inouya zvokuti unenge wakatorivara uchifunga kuti nditori right, ndiri muspace mangu ndakanyarara ndiri kudai I'm minding my own business, then boom the devil attacks. And the moment you just know kuti the devil akauya kuzouraya kuparadza nekuba, and it will start to make sense. But isusu sevanhu venyama pazvinoitika zvinhu zvakadai we don't get to understand what is going on. Tinomhanya kusimuka kuti aiwa mhepo dzasimuka. Cause sometimes ndaizvifunga nezuro ndakagara ndikati but ndaiverenga shoko ramwe. I was reading the Bible nezuro, then I came across a verse yakati pachitaurwa kuti hanzi God allows certain things to happen even from your own people that you love or your own enemies. Then ipapo ndakabva ndachanga kufunga kuti apa paMwari wako vari kumboti chii. I went deeper with the scripture ichibva yaitaura kuti Mwari anogona, Satan anopfeka vanhu. Satan is the one who uses people kuti vaite zvimwe zvinhu zvavanenge vachiita. It's not them when you're looking at them like this.
hanzi vanogara pasi vanoronga matare vamwe vanobhadharwa dzimari kupiwa mari cheko cheko kuti you are targeting this one mumafamily chaimo chaimo vanototuma kwata tova pazvikona handimaona unavo uchiseka navo imomo usingazivi kuti vakutsvaga kuparadza. Certain people they come to our lives vanouya mukati meupenyu hwedu and you accept them thinking kuti aiwa tiri pamwe chete, thinking kuti aiwa tiri kumuwirirana, thinking kuti aiwa tinogamuchirana tiri vanhu vamwe chete, hatisemi vanhu, hatisemani, hatitasirani pasi. Vanouya nei vaine agenda mukati meupenyu hwedu. They come with an agenda in our lives because sometimes the devil is using them. Sometimes God allows those things to happen so that we can see the glory of the God pakupedzisira. Pazvinenge zvichiitika chokwadi guys, when things are happening even in your life, even in everybody's life, unotanga uchibvunza a lot of questions. Hauzvinzwisisi, unoda kubvunza nemwari ko ndakangatsa papi, nemwari ko ndaitei, nemwari ko ndadini, unozvibvunza but hazvina sense, hauwane mhinduro panguva iyoyo. But inini, don't you think kuti kune mumwe munhu anenge achitoziva what is going on? Don't you think kuti kune mumwe munhu anenge achitonyatsoziva mwari vanozvitendera kuti zviitike? Why? Sometimes we go some testing times. Matests paanouya kuvanhu vanonamata. Zvinhu zvandotora kazhinji zvinoitika kune vanhu vanonamata. Vanhu vasinganamati zvinhu zvavo kanyatsozvikombera zvinhu zvako unopedzisira kuti ndakubuda kuna Mwari. Because zvinhu zvavo they flow. They do what they want. They say what they want and they go scot free. Am I lying? Vanhu vasinganamati kazhinji kachona vanoita yese and vanobuda scot free. No one talks about it. No one says a thing. Anditika zvinoita because ndezva Satan. Zvino kublinga nekubwinya kwe 2 minutes. Munhu anenge achiita zvinhu zvamwari kana uri pana Mwari wakamira panzvimbo chiti Mwari iko zvino zviri pa level yangu nemi yakanaka, they will try to bring even zvinhu zva 2011, even zva 2004. They will try to bring that to try and destroy you. God allows that because you are going through a testing time. So now the mistake that I realized kuti tinoita sevanhu venyama, when I was reading that scripture in Manero, the mistake that I realized tinoita senyama, we want to prove. I prayed and I said to God, but Mwari, you ndaingovhura Bible, so then ndakangosanga nescripture iyoyo inobva kuti ndikanimbona kuti pari kunzi kudini. Ndakati Mwari maita henyu mandisvitsa pascripture. The scriptures, I'm going to share the scripture with you postirai. When God was saying the problem with you people is you want to prove. For how long will you continue to explain yourself? For how long will you continue to try and prove? Even if you try to prove, it won't make any sense to people. Panguva yoyo. Because this is kubata kwa Satan, kukontrola kwa Satan. Chero saka kada kuzama kudini, chero kada kuzama kudini. Musakangane guys kuti Jesu akatengeswa ne 2 shekels. 2 shekels that took taura Jesu akatengeswa ne 2 cents. 2 cents akaenda kanokisa kune munhu aifamba na Jesu, aijana akanokisa tsoka za Jesu ne 2 cents. Kuti anga amuita sei panga pasina. Kuti aitwa sei anga sina anga abhadharwa mari 2 cents. Linda Bonzans, I want to know why you trashed him. Come on, more boys. You trash how? What are you talking about? You see, somebody is coming now with another allegation that I don't know. Yesterday, Kusuran Israel was talking to more boys. So what you are telling me now, I don't know what you are talking about. Because Kusuran Israel was talking to him on WhatsApp. So what you are talking nonsense. You are starting again. You are coming anyway. Therefore, Satan because I do all my lives here, and if there's a life that I've done here, trashing anybody, people would have seen it. People would have seen it. So Satan these are the kind of temptations that took Taura. Could the devil uses people to come and they'll come and try to destroy and bring you down and trash. I don't know. Guys, can chitika as make sense? Can chitika as make sense? Panguwa yoyo. Because you are not a. This is what I was saying earlier on. You can try to explain yourself and do what, but nobody will ever understand. As make sense, panguwa yoyo. Guys, tiribadikani, tiribane nyama, tirisanganisha kawanda. Tirikurarama, tiripopa kuti tukusanganisha kawanda. Anyway, if you will tell me, then you will tell me if it's got a problem. You will tell me, not you guys. You will tell me. So saying is my rival. Is it okay? Somebody said Drakwero. I said he's my brother, and on business he's my rival. Yes, and it's true. Anyway, let's leave it. Understand it. They will never understand what you are saying. They will never understand that.
they will never understand you. While we have a wrong platform for you to come and ask me that, if you really wanted to ask me, you can go back to the life and understand what I said on life. Then you get to know. So, kana ushansona satanika chimbova pano. Chimbova pano. Guys, I am not here to talk about the clips or what. I am just here to talk about what I am talking right now. Right? Jema clip arkufamba or whatever, it's up to you. Guys, to how you want to take it, it's up to you. It's how you want to take it. Right? So guys, yes, if you try to explain, people will create a deeper hole because they are being used. They are being used by the devil. And then you become everybody's enemy and everybody's devil when you are doing that. People, they don't understand. When you are saying something, people, they don't understand. They tend to twist things. Something that you say on live, on public, people tend to twist things. Chinu chiripo, chunu choka explainer. So guys, what is happening right now is, things do happen for a reason, but I will never continue, stop doing what I do or preaching what I preach because there are things that are happening. That is job bakaura governor. Akautirwa ufumi wese akasiwa ari rombe but haana kutuka mari wake haana kuramba mwari wake because akanga achitsangana nezvinhu zvakaoba panguva yakanga ari akaramba akamira panzvimbo akauramba akamira panzvimbo Satan achahukura agohukura Satan agotaura zvaanoda but ticharamba takamira maclips achauya agofamba million maclips agodzokera agouya kana 10 kana million hativhunduki ndicharamba ndakangomira panzvimbo. I am not going to succumb to the devil. Never in my life. I will never succumb to what people want me to do. No, I will succumb to the will of God. Kana mwari vachitindisa zvandoda kuita ndinoita. And if personally my being here was not God's will, or if it's not God's will, guys, I want to tell you here now and now makaterera and whatever that will happen, I'll accept. Whatever, if my coming here was not God's will, guys, nasechai mwari vakatidzokera kuAfrica, I'll gladly do that. Nokuti ndezvamwari. So ndichamira panzvimbo ndatingokuudzai vavengi naSatani kana nachi anditika ndakamira panzvimbo. I always tell you kuti greater is he that is in me. Anditika hamubvumidzi kuita yamunoda. Satani haabvumidzi kutaura zvaanoda. Haabvumidzi kundiedza. Haabvumidzi kuungana chigara matare. Haabvumidzi kuita controversy dzavo. Vanoita controversy dzavo. But ini ncharamba ndakamira panzvimbo. I am not going to curse my God kuti God ndinokunamatai every day. Why is this happening to me? No. I will allow it. I will allow it to happen. And this kuzotsuluruka kana kudinda tingiudze vavengi vanofunga vachandibvisa pana Mwari kana kuti ndichanyara kuyandisora shoko raMwari because there are a lot of events that are happening out there or there are accusations that are being said out there. No, I'll wait. One thing that I've seen, the devil uses people. They go on whenever you are doing whatever that they're doing. They go and screenshot a short clip of video. Yavanoda iwe yavanoziva kuti inokonzesa controversy. Then ndio inotanga kutenderera. That's the one you talk to yoyo. The whole conversation I record with. The record ka clip kuti paunotumira munhu anoita confusion kuti ndaichituka kapa pasina kutuka kanga kuripo. That's the enemy. That's the devil. He tries to bring confusion to us as people. He tries to bring confusion kuti society. So guys, I'm here to give you a morning devotion, and it is a morning devotion. We go ahead to kumira in research. Ndichera machinda mberi shoko raMwari rinouya andika harifuri zvimwe zvese pano pasi zvinouya zvichidarika but shoko raMwari harifuri. Ticharamba takamira panzvimbo. No matter what is going on in your life right now, no matter what you are meeting, uzive kuti hausi wani. Kana uri kusangana nezvakaona kati mupenyu wako zviri kuzungunutsa kana kurwadza right now, anditika hausi wega. Takawanda pakawanda vakamuva kuti vakaisa nhamo dzavakakuudza kuti apa pa ndozviri kuitika unobva washamisika kuti ndaifunga kuti ndindega mudika ndangu yakuzokusimbisa mangwanani nhasi kuti you know what zvinodarika. It's a phase. It's a phase ye 2 minutes inodarika. Usatuke Mwari wako kana kutuka whatever zvaunobhelieve mazviri kuti why is it happening to me. No, mira panzvimbo. Ramba wakamira. Don't be shaken. Usakwatiswe usavhundutswe. Mwari ndewedu tese. And God knows why it's happening, is allowed it to happen to you. Because he knows what is happening. In the spiritual realm, iwewe semunhu nyama ndio usiri understand what is going on. But God knows what is happening. God knows what is happening. So, mudikani, wakatakura kurema uri kufamba. Wakatakura kuchema uri kufamba. Wakatakura kurwadziwa uri kufamba. Usavhunduke. Mira panzvimbo uti Mwari
ndiripo pano. Kana uchida kundiuraya ngavauye vandiuraye ndakamira pasoko renyu. Kana uchida kundiuraya kuna mumwe anogona they will challenge your faith, they will challenge your belief. Kuti Mwari wego ndezvekunye papana, munoziva so kana Mwari voburuka so. Munoziva kana Mwari voburuka so. Vanoburuka zvine power. Vanoburuka zvine power. Kana Mwari voburuka vanoburuka zvine power. Ndogara ndichikuudzai guys kuti the devil cannot destroy what he did not build. Kana ndakaosikwa nemweya wa Satan, then he will succeed to destroy me. But kana ndakasikwa nemweya wa Mwari, the devil will never succeed to destroy me. Azvifi zvakaitika. Azvifi zvakaitika. Patakabva kure, guys, kwawakabva iwo mudikani wakabva kure. Wakasangana nezvakawanda. Vamwe vakafirwa nevana, vamwe vakafirwa nevarume, vamwe vakarambwa mukasiwa muri pazero musina. But today you are here, you are standing. Nasi muripo makamira, ukutukutesa vana vako, unoseka kuti pati Mwari nekwandakabva. Ndakasingafu ndo panchasvika mazuva kafa murume wangu. Ndakasara ndiri rombe, ndakasara ndi chiseko chenyika, ndakasara ndisina chandinacho. But look at your kids right now, they are graduates. Look at your kids right now, they are doctors. Look at your kids right now, wangu vasingafungidziri. Kana Mwari vachida kugadzira a table before your enemies, panotanga paita ma-storms. Storms will come, big storms, they will come. Anouya ma-storms mahombe omira pamberi pako kudai so. Ugoshaya kuti zviri kuita se azvimeke sense nambokudzai. Guys, when God is preparing a table before your enemy, kazhinji ndo patinoteswa, ndo patinofoirira vakawanda. When the storm comes, tinobva panzvimbo. Tinoti zvakaoma, zviri kurwadza, ndobva ndabva. Ndobva ndatanga kunobata zvimwe zvinhu. Ndobva ndatanga kunotanga zvimwe zvinhu. Antimazviona. Ndo patinofoirira ipapo. But mira, inini ndakazvidza kuti ndichamira saJob. I'm going to stand saJob. Ticharamba tichinamata Mwari nokuti ndimwari. Ticharamba tichingodedza zita ravo nokuti ndivo Mwari. Havakundwe nemunhu. Mwari vakasika iwe neni. Mwari vakasika munhu nemufananidzo wavo. Hakuna chavanokundikana. Ticharamba tichingoti muri Mwari. Tigoramba tichingoti muri Mwari. Tigoramba tichingoti muri Mwari. Hanzi panokwira rumbidzo, when the praises go up, his glory comes down. Panokwira rumbidzo dzavo, glory yavo inodona. Glory paichadona, muchatanga kufunga mashoko andaikudzai nhasi. Muchatanga kuona kuti zvakumeka sense now, because by then the glory would have come down. Right now, timbosiyai zvikuitika, allow the process. Allow, muri kurangarira kuti last week I was talking about transition. Ndaitaura about the process. You still remember? Ndichitaura kuti about transitioning, ndichitaura about processing. Kuti Mwari kana zvinhu zvoprocesswa. I did not know kuti in a week's time the processing will start by me. That's a very good example. Saka uri kuenda mudikani ipapo. Chitanga wazviudza kuti ava vari kuendawopo handisini ndoga. Ko vangani vari kuchema kunzoko. Ko vangani vakamira right now. Ko vangani izvo zvari kufunga kuzviuraya nezvavari kusangana nazvo. Vangani uchawana anza mudikani kuti nyika nekuzara kwese ndeyaMwari, vanhu nekufamba kwavo kwese ndevaMwari. Zvese zvinoitika ndezvaMwari. Hakuna chinokundikana. Is there anything that is too big for God? No hachiko. Is there anything that stays forever? No hachiko. Vavenga hakuna here, variko. Mari haiko here, iriko. Ndiani asingadi mari, munhu anoda mari. Ndiani asingamhanyiri kune mari, munhu anomhanyira kuna Mwari. Ndiani asingatembwi nemari, munhu anotembwa nemari. Guys, Mwari ava vacharamba vari Mwari. Hatirambi Mwari because we are going through, tiri kupinda mumvura, kana tiri kutsika minzwa, then toramba Mwari. Hatirambi Mwari. Hatirambi Mwari. Nothing is permanent. Every situation is temporary. And it comes to us as human beings, as people. Azviende kumbuka, azviende kupi, zvinouya kwatiri sevanhu venyama. Anditika. Saka mangwana nanhasi, what God cannot do does not exist. It's very true, Lucy. Hakuna chinonzi ichi Mwari haaiti. Nokuti iwe munana imbomirai makadaro. Kumberi uko muchazoona sense yazvo. Chimbomirai makadaro. Kana uri kudhauta Mwari, watutaura nezvake pano chimbomirai. Muchazoona the fold of events kuMwari uko. Muchazoona zvinoita Mwari ava kumberi. Munoziva kuti pese paunongoshungurudzika iwe mudikani, paunochema iwe mudikani, munoziva kuti sometimes kana uri mwana waMwari, God cries with you. Paunodonhedza musodzi, Mwari anochema newe. Paunoshungurudzika, Mwari anoshungurudzika newe. Paunosangana nezvakawanda, hausi alone. God is going through that with you. But sometimes vanoita kunge vasika vanonyarira kuti zi. Mwari vanonyarira kuti zi. Pane pamwe kuti God is quiet. Ugovatsvaga, ugovadana, ugodii. Vanoramba vakati zi. Kunge vasipo Mwari.
kunge vasipo zvachose, kunge vasipo zvachose. Vanoramba vakati zii Mwari, then vozosimuka vachiuya Mwari. Kana vouya Mwari muchavaona kuti ava hazvibvunzwa unenge kungoona kuti ava ndo Mwari vaya, ava ndo Mwari vaya, ava ndo Mwari vaya. So mudikani, gather your strength this morning, and if you don't do zvimwe zvisingakwanisi zvinhu zvandiri kuita zvandiri kutaura panguva ino yanhasi, mangwana nanhasi kudai so, handitika tarisa Job anokupedzera masports. Tarisa zvakasangana naJob. Dei wanga uri iwe mudikani kana kuti inini nhasi ndasangana zvakaigwa naJob. Taidi 1000 million question. Dei anga uri iwewe kana kuti inini nhasi uchibva kudzwa kunzi mwana afa, wodzwa kunzi umwe mwana afa pasina maminutes. Pasina maminutes munhu message imwe yazvoti mukadzi akuramba. Poya pasina minutes kunzi business riri kutsva. Pasina kana maminutes poya zvokunzi mombe dzafa. Uri iwe mudikani nhasi waita sei? Let's be honest. Uri iwe mudikani nhasi, were you going to accept it? Kana kuti waitotuka Mwari, kana kuti waizviuraya, kana kuti waimhanya kun'anga kunotsvaga solution. Timhanye here kun'anga raitina kunotsvaga solution. Ndizvo zviri kuitika kanga neupenyu hwedu. One chimwe chidai kobva kwanzi chimwe, kobva kwanzi chimwe. That's exactly what is happening. It's just zviri kusiyana chete pakuti hapana afa. Hapana afa ndokusiyana kwazviri kuita. But one after the other, one after the other, one after the other. Taidi. Mwari avasikana vanoramba chingove Mwari havachinji. God will forever be God. No matter what, God will forever be God. Mwari havashanduki, Mwari havachinji. Vanoramba. Ende hatirambi kumunamata. Kune vanomunamata rambai muchimunamata. Be faithful, rambai muchingoti Mwari makanaka. Rumbidzo dzake ramba uchitorumbidza kuti Mwari ndinokutendai, Mwari makanaka. Ende Mwari makanaka, ende Mwari ndinokutendai in the midst of everything. Aiwa, you are God. Glory be to you, God, the Most High. Mwari makatendeka, muri Mwari vane nyasha. Ramba uchivarumbidza. Panguva iyoyo ndozati zvakaoma guys, panguva zhinji dzakawanda kuti uti kuna Mwari iwe uchizati handina kana chekudya mumba, uchiziva kuti kana kuti murume haana kuvata mumba ari kunetsa. Zvinonetsa kuti iwewe pache zvako usimudze muromo kuti Mwari maita henyu udo munhu musina chinhu. It's very hard kwatiri sevanhu venyama. But ngatisimudzei muromo iwoyo panguva iyoyo. Ngatisimudzei muromo iwoyo kuti zvichirwadza zvakoma kudaro kuti Mwari makanaka. Ndokutendai Mwari. Kusava kuvata makaita nenzara kumutoziva kuti ne makaendarira nenzara. Mwari kusauya kaita murume uyu kumba zvakaoma zviri kundirwadza, but Mwari muri kuona. Ziso raMwari riri pese pese. Ziso raMwari riri pese pese, rinoona beyond and sees what is deeper than the ocean and what is beyond the mountains. Mwari vanoona. God knows. God knows. Variko vamwe vekuti unenge uri munhu kuti paupenyu you try and be a very good person, a nice person, but munhu wese wakafura nemaoko ako pakupesitira nekupandukira. Kune vanhu vakadaro. Kune vanhu vane ropa rakatodaro, ritori ropa rako rakatodaro. It's a spirit of rejection. Inonzi spirit of rejection iyoyo. Namatira spirit iyoyo. Ramba spirit iyoyo, because spirit iyoyo inonetsa vanhu vakawanda. Kumba kwenyu muchikura makakudzwa mumba menyu maive muri 4, but kwaibikwa nebhodho size 16, because mumba kwenyu kwaigara kwakazara vanhu. Maigara muzere vanhu mumba menyu muchiitika zvakasiyana siyana, muchidya makawanda, but the same people vaigara vari kumba kwenyu ivavo vachidya mumba menyu ivavo vachirarama kumba kwenyu ivavo nhasi havaonani navai vako. Nhasi they go around vachitaura about mai vako. Nhasi they go around vachitaura about baba vako, vabereki vako, but vaiuya vachidya kumba kwenyu, vaiya vachichengeta vachibhadharwa vasikuru kumba kwenyu. Nhasi havana gumbo ravo vanodarika neparodha havasviki pambapo. Spirit of rejection iriko inotenderera. Iwe wachidza kuenda kuchikoro chakanaka, baba wako namai vachitaura kuti aiwa kaungaenda kuchikoro chakanaka, nekuti kune vamwe vana vevaning'ina vedu vakashaika vachitoda kuti tiendese kuchikoro. Kune vana vevaning'ina vedu vachitoda kuti tiende kuchikoro, vaende kuchikoro vese, saka mari haikwani. Saka takuita kuti mushishe woenda kulocal school ukakura wagumbuka, pakasiwa masacrifices akaitwa ipapo. But nhasi unozvo, nhasi unozvo vanhu vakaita masacrifices waye kuti usaende kwawaida kuenda iwewe. Ava usaende kwawaida kuenda iwewe, havauyi kumba kwenyu, havauyi kumba kwenyu, havapfuri nekumba kwenyu, havasviki nekumba kwenyu.
but your parents sacrificed your good life for them. But nasaba furi nepo zvachose vatori vavengi vanotoudzwa kunzi varoyi asi madya nemuriwo kuchinzi aiwa toda kuti vana ava vaende kuchikoro. Nasi vana ava furi nekumba kwenyu vabereki vako vanotoudzwa kunzi varoyi. Ndo zvinoita Mwari, ndo zvinoita nyika, ndo matest of life. Asi tovaramba here Mwari nokuti zviri kuitika? Hativarambi, vanoramba vari Mwari because ndatini Mwari vanotendera. He allows certain things to happen for a reason. It does not make sense panguva yoyo ukatovunza Mwari. Ukatovunza Gina, we are not talking about that. We are not talking about that, Gina. We are not talking about that. We are here on a morning devotion. Let's continue with that. And it's morning. So whatever God allows things to happen. Ashishikisi and ashamisi. Vanoramba chingori Mwari. Vanoramba vakangobira panzvimbo chingori Mwari. And this is tunda rodzoka it's happening. Yes, zvinotoitika kwauri mudikani Karen kwete kuno mumwe munhu. Zvinotoitika kwauri kwete kuno mumwe munhu. You can never trust anybody. Usavimbe nemunhu pasi pano. Ukatanga kuvimba nemunhu kuti uyu ndewangu ndopaunorasika. Katinde kumusoro takaenda. Ukatanga kuvimba nevanhu ndopaunonyadziswa nekurasiswa. Vimba naJehovha Mwari wako. Ndiye ega munasakwanisa kurasisa. Jehovha Mwari wako ndiye ega munasakwanisa kurasisa. Vanhu vanokurasisa. Ukavimba kuti ava ndevangu vanodai vanokupandukira mangwana and you be shocked. Vimba naJehovha Mwari wako chete. Ndo vega vanenge vane kona yako. He's the only one anomira newe. He's the only one anoramba newe. Ndo zvinonzi life izvozvo. Zvimwe zvinhu zvatinotsvaga paupenyu zvinotikanganisa. Tinodzosera kumashure nevanhu, tigodzosera kumashure nema-events ezvitiko zveupenyu hwedu zvinenge zvichiitika. Nokuti tiri vanhu venyama. We are people. We are people. We are people. And more. Saka tinokangamwa tiri vanhu venyama, tinokangana kwatakabva tiri vanhu, tinopandukirana tiri vanhu. And this morning. So kwanzi ini ndakabva ndadzidza vana vangu ndo chete vandinomira navo, vamwe vese garai ikoko. I don't know what to say on this one. I don't know what to say on this one. Tiri mumbasi, we are there mbasi. Kwa hanzi ndakati vanhu vese vanishamira naye vana vangu mwese mira ikoko. Wow, it's easier to say andizozipa kuita apa kuti munhu akauya achikuti ndoda chakati unotadza kubatsira here, unoramba here, zvakudhipenda nekuti ndiwe ani ende uri munhu atowesei. Ndave nesipoti yangu pachikona ipa pando pane ndakagara ipa pambasi. Saka pano tinetsei, but guys, let's not stop continue doing good because kune zvakati kana kune zvakati zviri kuitika. We continue doing good. Nokuti Mwari vanoramba chinguye Mwari. Mwari havana kuchinja. Imi imagine kuti dei Mwari vaitiramba guys. Vakatanga kutiramba nasi because of zvinhu zvatinoita ngati mupenyu hwedu zvatinovatadzira every day pana isara iramba. Pane aisara here kuda kukubvunza. Nasi Mwari vakatipandukira isusu tese kuti wese anotadzira ndikupandukira ndiani anosara akamira. Rebecca unoziva kuWhatsApp ndokupa. Nasi ndiana Mwari vakati ndikubvunza mubvunzo wekuti nasi nai guys. Kana Mwari vakati ndikupandukira munhu wese akanditadzira, pane one here anosara. Hapana one anosara. Saka tinongoti vanoramba vari Mwari. Hanzi ivai mufananidzo wangu. Itai teedzerai zvandinoda. Toteedzera zvavanotaura nditi. Saka zvavanotaura vanoti vanoti mira inei. Famba inei. Itai zvandinotaura nezvatinoita. Takaenda tiri mumbasi. Takaenda tiri mumbasi. Vari kuda kubvunza mamwe makwesheni asina nebasa rese. Indai munobvunza kumwe. Pana patisi kupindura izvozvo. Indai munobvunza kumwe. Mutaura ikoko muse